Nasiri kuti andaraka. Muzati ndatobika chibhaketi changu chemafuta ndakagara nemi pano. Mojaricha inbox ndinogara nchikudzai. Kunoitwa nema-admin. Uya ku WhatsApp. You come to my WhatsApp. Inbox kunoresponda nema-admin noti neni. Ndagara nchikuudza. Ndogara nchisaura wanasikana munzwi sei kona yedu. Why musingawi kandimi? Why? Why? Manditendedza kuti chibhaketi changu kutopedza chibhaketi changu chichato manditendedza singaite. Shu. Tichitaura nyaya panapa tichitoita zvatiri kuita. Yes, tadzoka. Kwanza tawene mwedu da nyaya. Muchandiregerera guys. Nekuti one umwe mwana andisi kumubata umwe mwana guest. Nyaya idzi muchazozviwira mega ndofunga magetsi rikaguya. Wechitu futi umwe mukadzi ndamisira message apa ndotoya kumufonera haasi kubata. Anditika but atishaiwe anditika zvokuita atishaiwe anti tichizomirira magesi ndipachauyawo ndedzimwewo live dzizopa vachazobatika dava vari busy wo kana kuti magesi orochiva tonona jupi kwameno but atishai zvokuita nditi zvokuita atishai tine nyaya toda kuti titarise nhasi yode mondiregerera musoro wangu you guys mondiregerera musoro wangu kuti ndati ndiye ndakasunga dhuka hazviiti kuri kupisa mondiregerera musoro ushu pane time yekuti ndombosvika pakuti handitombodikana kubatwa musoro ndozoenda kana ndakuda kunobatwa musoro kusaloni pane pamba ndogona ndopedza kana vhiki wakadai maona wakatongodai ndichitowa kuti handisitomboda zvokufamba handisitoda zvokuenda kusaloni handisitoda chi saka it's one of those days saka kandakaenda kuinbox kwamukoma kotoni don't worry andiselina just hanzi makazopinda mugrupu remabhinya ndakapinda problem yekuti ka vanhu vemabhinya okay uyabatika uyu hello ko zvananga ndabvira kutofona ndichiti handichabatiki ndaona kandasenda message ndikafona musingabati mafoni right ndiri palive ndiri palive habatiki ndofunga munhu wenyu akada kuchinjirai nhamba ndiri palive right saka ndinoda kuti tobva watongototanga kutaura nyaya yako kuti vanhu vakavanzwe pana mira ndinyatsoisa foni pari right guys umwe wedu wenyaya ndachiti ane nyaya yake ada kuti auye nayo ndoda kuti munyatsoteerera nyaya yachikurondedzerai ndoda kuti muteerere tozotaura after apedza anditika right maini zviindo chisei kuvanhu mutanga kutaura nyaya yenyu tiwe zvakaitika sorry ndoda kutanga ndaziva kuti disclose zita rake handiti NFD ndimi mauya makazvimirira saka taurai yamuri kuda yese hatisi kurimitai taurai sezvazviri because imbavha kai alright takatanga raundi tichitamba nomukadzi anonzi Sunshine Man Facebook name rake anonzi Sunshine Man akauya kwandiri akanditi zvoni tiri kudo pinda muraundi ndikati uri kupi zvikanzi ndiri kuzimu ndikati isusu raundi redu tinotamba nevanhu vari kuno zvikanzi no it's fine kana zvichiita muchindibvumidza ndikati inini handina problem as long as iwo uchikwanisa kuzoita meetup nekubhadhara mari dzevanhu kana uchinge wapinda muraundi zvikanzi no problem so Sunshine apinda muraundi yaiti kana yava 10 yake yekuti timisire mari hatina kutanga kutamba naye this year I think this is the second year tinaye kana ichinge ya10 yake yekuti timisire mari aikumbira munhu ari kunoko kuti ndokumbira kuti mundibatire mari dzangu kana kuti aiudza munhu ari kuzima kuti ndine mari yangu iri kubva kuSouth Africa waita arrangement ndokuenda kwaita mari yake so haana munhu ari kumuowa mari asina kumupa munhu wese akapiwa mari yake akampa mari yake panguva yaifana kupiwa mari yake so it so happened kuti this year takadecide kuti since takuzivana ngatiintroducei kuti munhu anogona kupiwa mari twice like tikapa munhu mari January and February ndiye anenge achireceive March and April ndiye anenge achireceive so Sunshine ndobva yasvika 10 yake kuti apiwe mari May and June
ndobva akumbira kuti ndokumbira kuti iwe undibatire mari yangu upe nhingi ndiye achizonditumira mari yangu zimu. Kati no problem, because this was now the third time achizviita and ini ndandisina problem nazvo. So pandakatanga kubatsira Sunshine ndichicollecta mari yake kuti ndimutumire kuzimu, ndakamuudza kuti Sunshine, kana kuno kuchipuhwa mari yeraundi kune mabank charges anobatwa pamari. Mari iyi kana ichisvika muaccount mangu kuti ndizokuisira haiuye akakwana. Apa ndaingomuudza like kumuinforma kuti azive, but mari yake ndaingomupa yakakwana kudaro zvekuti proof and everything we have. So ndakamupa mari yake pekutanga, then pechi2 patikamucollectira mari yake paaifana kupuhwa pachona muna May, since I receive both May and June. Ndobva akumbira akati ndokumbirawo mundibatsire mari yangu, ndobva ndati no problem. So it so happened kuti one of the ladies akauya necash yanga iri 1,500 rand. Akati inini ndine cash, ndikati no problem, ini ndichazonoisira Sunshine mari yake yaiswa muaccount ndo yandatransfer. Iyi cash kana ndichinge ndafree ndichazonomendesera mari yake. I think it was on a Saturday or Sunday if I'm not mistaken. So on a Sunday Sunshine akatanga kusenda messages achinetsa. Ndokumbirawo kuti Maria iende, ndikamuti no, inini handingakwanisi kuti ndiregedze kuita zvandiri kuita nokuti ndine vaenzi, ndoenda ndinokuisira mari. Iwewe since uri kuti munhu uyu ari muno muJoburg watiri kupa mari yako anozokupa, chisenda address ndiuye kumba kwako gozi ndine vaenzi right now. Kana vachinge vaenda ndikashaya pandinokwanisa kuenda pa-ATM padhuze ndinoenda kune munhu wacho. Kana ari muno muJoburg I will go there ndonomupa. Zvikanzi no problem, munozoisa mari yamangwana. Ndikati inini mangwana ndinoenda kubasa. Zveshuwa Monday ndakafuma ndichienda kubasa. Sunshine akaswera achinyora mameseji, ndiri kuda kuti muise mari, ndiri kuda kuti muise mari. Ndobva ndatoti ndiri kubasa, ndinoisa sei mari yako? Inga nezuro ndakati ndipe madetails one ekuti handingabve kumba na6 o'clock ndichimhanya kuti rega ndiende kubank nokuisira mari. Remember iwo ndikutokuitira fefu. Then ndakazoti ndapedza basa ndakazonoisa mari past 9 because receipt yemari yandikamupa ndinayo now. Ndakanomiisira on that Monday ndabva kubasa, ndobva ndaenda ndobva ndanomiisira mari yaya, ndobva mari yake yapera. Muna June mai receive the second money again. Ndobva auya akakumbira, ndikati no, this time handikwanise kuti ndikuite sei ndikubatire mari yako because maitikire azvanga zvaita last time zvaita sekuti aindikamanisa sort of zvokuti zvakatondinetsa kuti but I'm doing everything nefavor, ndiri kumuitira favor kuti munhu ari kuzimu plus munhu wandinotamba naye round wandisati ndaita problem naye. So why andiharasa last time nditi ndaimuisa mari, haandipi mari yefuyo yekuti ndiende kunomisira mari, haandipi mari yekuchanisa mari yake ndinopa every cent. So handina kuzvifarira. So pechi2 paakaisa message I didn't respond. Right, mari yake ndobva apuhwa mari yake through mumwe munhu akakumbira kuti isai maaccount imomo, munhu yakwakuisirwa mari yake yese obva yapera. Now ndobva kwaita munhu we10 aifana kupuhwa July and August. Sunshine obva abhadhara mari yaya muna July yemunhu aifana kupuhwa. Come August mari yakudiwa, akauya padhuku. I think it was a week before round redu rapera. Ndobva akumbira zvikanzi guys ndokumbira kuti account number kuti ndigoisa mari. Munhu aipuhwa mari ndobva amisira account number. Sunshine anakuisa mari SIS MELLY. Mukadzi uya ndobva ati ko inini raundi rinoiri ndakapinda ndatonzwa nevanhu kuti iwe unotamba maraundi nevanhu vasingatsotsi mari. How come munhu uyu ari kundudza story panyaya yemari? Sunshine haachabatiki, haapinduri mameseji, zviri kufamba sei? So inini knowing her kuti haasati ambotsotsa munhu mari, ndaitova ndine confidence kuti probably there is something that is wrong kwaari, but achauya achitaura newe. That was on the 5th of September. Sunshine uya ndobva agara anakuisa mari. Ndobva ndazomunyorera message ndikati watsotsi here tizive from now kuti Sunshine uri tsotsi. Ini ndine maphotos ako, I can go on Facebook and disclose and expose you kuti tachita pane munhu around but akatsotsa munhu mari. Zvikanzi no, inini handisi tsotsi vakoma, handisati ndambotsotsa munhu mari. Ndikati why uri kuuya kuinbox kwangu uchikwanisa kupindura inini mamessages ati munhu wauine mari naye haumupinduri? Mukadzi uyu anga asingamupinduri zvekuti ini ndaigona munyorera messages anhasika ogona kuipindura, but uyu muridzi wemari uyu
Akatomunyorera message way before anga asingaipinduri. So mukadzi uyu andobva adzoka futi mugroup akati guys ini ndiri kurwara. So kurwara kwandiri kuita handisi kuziva kuti munhu asina kundipa mari yangu zvichafamba sei. Remember inini ndakanga ndatomboramba kuti ndichambe raundi tichiita double but because of the faith I had in you kuti muri vanhu vanozivana. So now handisi kuwana mari yangu. Sunshine ndobva aisa message. If you remember sisimele, I don't know ndakakutumira message yakaisera achiti ndapa munhu mari achiblame umwe munhu kuti iwe wai usina kutumira mari ndakakudza kuti ndiri kutravela so. That's how Sunshine appeared. Up to today haana kuzoisa mari Sunshine munhu ari kuda mari yake. Mari iri kuowa Sunshine in all yemari yemukadzi uyu i1.5 kotera 1.5 kotera 1.5. So total amount of it all i4,500 rand. Ndo mari yese iri kuowa Sunshine. She just disappeared like that. Haana wakataurira kuti zvakamira so. Messages akaignore zvichireva kuti itsotsi nekuti akatomboti mari ndiri kuisa musoro Monday yacho yakapura akazodzoka futi achiita blame yekuti munhu uyu ndiri kutaura nemunhu uyu kuti akwanise kundiisira mari haana kundiisira mari ndaitaura naye kuti ndiri kutravela. So hatisi kuziva sisimeli kuti isu toita sei Sunshine Mail akadisappear nemari dzevanhu. Akati ari kutravela chindepi? Haana waakaudza kana wakataurira. Akatoisa message mugroup yaakanyora munoona forwarded message from someone ukaitumira in the group inooneka kuti yaforward. Iyo yakanyorwa pamusoro nepazasi kundakakuudza kuti ndiri kufamba wai usina kuisira vanhu mari sira vanhu mari. Munhu wacho ndiani? Ndopera zvakadaro. Ameno kuti ndiani ndofunga munhu ari kuno kuSouth Africa here waaitaura but hapana proof iri kurakidza kuti message iforwarded. Yakatumirwa nemunhu iyi. Pakutamba munhu akavhura magroup aemaraundi ndiani? Ndiwe? Ndini. Right. Pawakatanga kuita zvinhu zvemaraundi muchitanga wati matamba naye 2 years. Wakambofunga here kutora zvitupa zvevana makopi kuti ugare nazvo kuitira ramangwana rakafanana nanhasi? No, sisimela handinombozvifunga zvokuti nditore because I don't know kuti why but andinambofungidzira kuti we will be here today. That's the thing munina wangu. That's the thing munina wangu. Antiona kana tichitamba uchiti unondiziva iwe unenge uchinondiziva because tamba pasocial media. Antiona but the real me unenge usingamuzivi. Anti unozomona maybe panguva dzakafanana idzodzidzi. Wona zita rari kutaura Sunshine Mail andika izita rekufacebook. Deo ngone chitupa chake izvozvi hazvinetsi kuti ayatsotsvakwa zvakanaka nezita rake checho rechitupa. Andiona semunhu asafaunda akavhura gurupu kuti ndokumbirawo zvitupa zveindi makopi ndingosenderaiwo pafoni apa ndichengeti kuti ramangwana nekuti iye anonzi Melody. I think zita rake nesename sisimeli riri if I'm not mistaken. Ndicharitarisa because pane panenge paakamboti atumirwe mari kuzimu ndobva aisa zita rake chairo nesename. So I'm sure ndinaro. I will go back and look kuti zita rake chairo ranoshandisa ndiani. Runonzi Melody. Now what I have is anonzi Melody. Anonzi Melody. Anonzi Melody. But sename ndianisingazivi but iye anonzi Melody because I remember ndakambonesana naye nchiti iwewe seuchizviti mail asati achizonyora kuti Sunshine aizviti mail. Saka ndati ndaimuti kwewe unogozviti mail inchizviti mail to confuse vanhu zvinofamba sei ndopakazozviti Sunshine Mail antiwana nekuti ndai madhezi ane akanyora kuti mail madhezi ane ndaizviti mail aya andiwana saka ndopakati aiwa ini ndinonziwo mail ndinonzi Melody. Anonzi Melody. You are right. So saka maita 1.5 pamwedzi. Taita 1.5 pamwedzi tiri 5. Taita 1.5 tiri 5. So vamwe anga akatova pakwasara ya August na September na October. Saka ari kukwereta vanhu 4.5. Akazoita ari kukwereta 4.5. Zvino in the event yekuti anakuwanikwa pamoita sei? Ndinenge ndakutopa munhu uyu mari yake sisimeli. Iwe weka? Inini ndinenge ndakupa munhu waari kuowa right now wasati apa aifana kupa muna August. Anonzi Melody Kasambira ndizvo exactly. Anonzi Melody Kasambira. Yes, anonzi Melody Kasambira. You are right. Zita rake akamboritumira achida kuisirwa mari kumukuru. Right. Saka guys pane ari kuziva here kuna Melody ushu wedu
4.5 imari dzakawanda zvokutodaro muno muSouth Africa muno ona vanhu vakutamba maraundi ema 1.5 anoona 1.5 ndiye vari kutamba saka kune umwe munhu yakatowanda mari iyoyo something chiri kuitika panyaya yeraundi munhu wekuti atinombofungizira kuti like I said tinotombotamba naye maraundi ema 3000 nemamwe maraundi emari hombe so atinombosuspecta we least expected even pamatotaura kuti makambozvifungira kuti dai makatora documentation yemunhu it's something that is now clicking now kuti but hazvina kumbobvira zvaklika kune munhu because haana kumbobvira achiita so but pakanyanya pandakafunga pekuti kaharassment kakange akuzoita pekupedzisira nekuzouya nemastori nekuignora munhu weraundi nekuisa message nekudisappear why did she chose to do that because dai anga ari munhu akatravela zveshuwa I think haungadzimi mafoni eso waenda kwekuti no one will get in touch with you anenge aripo achitokuona nemwe account I think so kuti ndo zviri kuitika aripo ari kuona nemwe account but misunshine meo kana wakatarisa it's wrong and zviri nani ubude pachino kuti vakomana ndakaita problem anowira munhu usingafungiri ndakaita dambudziko mufunge ndakashandisa mari yesaka ndati mari zvekuti mari ndodzosera sei kuvanhu anomaona ngatiite tichidaro yamuri kutaura ka tinotomboita maproblemu iwawo muraundi ekuti mari munhu anototadzisa kubharira kana kuti ini ndinotogona kutoti guys ndashawa mari ndozokupamuswa 5 hazvisi zvinyowani zvinhu zvekutoti muraundi taitouya tichitodiscasa like that munhu akati handina handiti anozoisa nerimwe day because haungawani mari every time kuti unoiwana saka life ine maevents aunenge usingaexpect anogona kuitika woshayiwa mari saka taitombouyira issues iwawo mugroup I think munhu wese aitotaura guys ndakapatikana after 2 days ndichaisa munhu utoisa but izvi zvekuti watodzimira vanhu mafoni wotodisappear just like that inini munhu wandandichiti ndisettle naye iwaAugust because munhu akatounzwa in this round with faith yekuti akatoya achitotaura kuti ndatonzwa kuti iwewe urimo dai wanga usimo ndikadai ndisina kutombojoina round irori but nemhaka nemari maraundi hauna problem nenyaya dzemaraundi ndikati no it's well so now ari kurwara mari yake haana kupuwa ende zveshuwa aibvunza every day ini ndichitoenda ndichitovhunza kuti wakupuwa here mariya kusvika sunshine meo adisappear right nyaya dzeraundi right muri kuzvinzwa vanhu vanotamba maraundi mafounder emaraundi pamunotenga kuti buronga raundi piwai zvitupa kuitira kuti pakazowanikwa mwanotiza information yekuti munhu munomubata papi zvinofamba semunomuwana uyu takutongomutsvaga melody kasambira takutongomutsvagawo kuti tiwane melody aino kuti wakatarisa neghost ndozati wakatokutarisa neghost apa iwe melody nemadonda social media hapana pekumboti wakabva pasocial media kunyepa chaiko ndokurambirai inhema I know you melody pasocial media uripo asi kuti waane ghost uripo hausi munhu timu yekuti unonzvinobva pasocial media iwe hazviiti uripo neghost ipa vanhu mari yavo chiuya utarisi taure kuti ndiwedu weka zvinhu zvakandidzvanya zvinhu ndichadini ndichakuzokupai mari yenyu woita maarrangement kutiza ne4.5 yakatopera so 4.5 yakapera kudhara ende kwauri you never find peace nenyaya iyoyi ide wanga uri munhu fona apa utaure nevanhu ava inda kuinbox kana utaura nokuti utoripo iwe ndo chokwadi chiripo iwe meo hausi munhu wekuti unodushaka pachava nekuda kwanoita nyaya madiro anoita zvinhu nenyaya mero hausi ndakati ndakatomuziva ndipamusati mamuziva naivi masati matombomuziva melu ndakamuziva kudhara melu madiro anoita zvinhu nyaya meo dzavanhu iwe hapana kuti ungambonzi kwai haupo pasocial media wakadisapia wakafamba wakatedza kudongora social media inhema hazviiti hazvigoni uripo uya utaure navanhu talk to people taura nevanhu meo anowanikwa mapeji ose ese mapeji anowanikwa ose kupi apa aripo pane noise apa aripo apa kuri dzimwe type dzekuti guys unotonyazoona kuti nhema hazviiti kuti angagara 2 days asina mbona social media ndiyo type yameo taura nevanhu uvape mari yavo taura nevanhu vape mari yavo meo talk to people and give them back their money vape mari yavo haungaiti peace anozviti sunshine meo but anonzi melody melody chiko anzi melody kasambira kasambira melody kasambira mapicha ake ndinawo ndandisina kutoka nangu because nekungomunyara munhu ndakaziva kudhara asi ndichatozokana mapicha ake chatozokana mapicha ake hazvina kunaka meo pa vanhu mari dzavo dzemaraundi hazvina kunaka ipai vanhu ndosaka vanhu muchizopenga imi muzotwa kudii anomaona mumwe mapengesewa navanhu mari inogwadza vedu
munomboziva kuti vanhu vari kumusouth africa mari inonetsa sei? Munomboziva kuti ndikawana 100 rand kuno kunenge utorima ndototenga 10 kg yangu yeupfuri usaukula nhasi. Mozviziva kuti mari yakatowanda. Ngabhadhari mari dzevanhu. Melody bhadhara mari dzevanhu. Sunshine Mail bhadhara mari dzevanhu. Hanzi ndiwo akablokwa aripo pasocial media. Aripoka agumisira kukanda rini guys? Handazviziva ini sinema. So meo kudi kubva pasocial media inema chaidzo. Gumisira kuposta rini? It's maybe. Ma? Sunshine is not my friend on Facebook, so inini andikwanise kuona kuti ari kuposta kana kuti asi shamwari yangu, but kuvapo ndozoti aripo. WhatsApp koka haana kundibloka futi. I noticed kuti kundibloka haana, but akangosiya sim card raishandisa iroro. Riri mufoni ndezviripo asi ukafona ukasenda mudzaipindi. Kwakubvaisa rimwe. Zvakaoma. Hameno, let's just hope that changu posta wapa, let's hope kuti munomuwana. Let's hope kuti akatarisa po madzwana. Agara pa wall pakanga asinganyori chinhu. Oh, Hansa, I'm not your friend, but my life anenge ari comment say it's true Anna. Ndozviziva zveini. Hayi wow. Meo, nezozviziva kuti ma comment section anenge arimo. Vakablock ava vamuone asi uripo. Ndochokwadi. Chirega tigomutsvaga tikamona tichamubata toya naye. All right, Sis Melly, thank you so much. Shame. Sorry, anyway. All right, sharp. Right. Okay. Kuna vanotamba maraundi vaya. Ndozvo zvamusanga zvomaraundi asina imi ndambokubvunza guys. Maraundi aya anobatsirei? Nokuti imari yako kai yaunongodzisikwa. Maraundi anobatsirei? Because imari yaunongopa munhu ndibatsirewo mari yangu iyi. Andika uzokudzosera mari yako. Saka nda kuisa kuti maraundi anobatsirei guys. Mina ndoda kudzidza. I want to be educated. What is the purpose of playing my rounds or dancing my round? I don't want to kutamba my round. Of playing the rounds or dancing the rounds. What is the purpose? Because it's your money. Yandongoti kuna ru odri mbobata mari yangu ishi. Ugozondidzosera mari yacho beki. Saka ndikatora mari yangu inini guys ndikazvisira pa spare mattress. Hazvina kufanana here. Kwanzi ku encourage people to save. Ko account. Handiko nokuisa account ndisa mu fixed account. Ndikutora mari ndisa mu fixed account. Nditotora kuti musandipe mari muzinipa after 6 months. Aiwa consilia, is it not ndikudatora way yekusave isina noise mukati. Isina kumarina nevanhu mukati. Handika John Dombo ndikukunzwai. Wotora mari yako iyi. Handika woinda tongoti right, let's say hauna mapepa ekuti uvhura ako bhengi ra FNB na Standard Bank. Woinda kumukuru raunawo. Ndizvo zvemeri. Wosvika kuti ndikuda kuti ndoda kuisa mari yangu ise fixed account. Ndoda kuzoitora after 4 months. Avakupi anoziya. Yakangoseveka. Hello? Yes, muri sei auntie. Mushema skera. Ndafuna because ini ndakamboita program yema rounds. Okay. Here is the thing, Sis Melly. Kana tichita maround, some of us atisiri disciplined to keep mari mu account. Kana mari kango pakaitika chinhu chiri kunetsa, we change kumhanya pasi pemubhedha chinotora mari. And before you know it, mari yako kuisa pasi pemubhedha paya kana kuchengeta maaccount it's gone. Saka kana iri round ndikange ndakandira imimi Sis Melly, manakiro acho zvakaita ndekuti kunyange ndikakandira imi kana paine chanetsa, there is no way I can come to you and say kuti ndiri kuda mari iya ndakakupa iri mari yeround. Ndozvakanakira maround, but inoda munhu ari disciplined. Zvataurwa zvamataura zvechitupa izvi, ini ndiri munhu akatamba maround. It's something that I never thought. Saka kana tichiti tinodzidza paSis Melly's diaries, ndatodzidzawo nyaya yekuti tsvagai zvitupa zvevanhu muchengete, because it's not something that I've never. Andiselina. Tamba maround kwenguva yakareba. Andiselina. Ina handitambi marounds, handambotamba marounds, asi ndopa chimbasi. Hani muri kunzwa? Ini ndiri mashonisa. Saka ndinotoita makastoma ekuti anenge arifewa nasomebody else. Handimuzivi. First time ekuya kwandiri akutoda mari atofora zvitigari panapa ndadaigoona ningi mwanzi munoda mari ndiri kudawo mari yakati. Handiti muri kupi ngatisangane pakati chekutanga ndipozve chitupa chako. Handitika ndotobata ID yake. Hani mokona because chirakada kudiya hapana chanonoita asina ID. Panodiwa ID ndindakabata chete tandipe mari yangu. Ndinongoti temba ID yake ndiyandongotemba ndipeyo ID ndobata ID.
saka ndati ini kuchitupa kunosevawo futi because unongozvati uri kudzira nani ndewepisei kunoseva sisimeni kunoseva sterek. But here is the difference of being in an African country, no disrespect, and being in a first world country. Kuno handibvumirwe kuti ndipe chitupa chako ndibate, whether it's round or whether it's iyo yamataura yandichadi kutaura nezita. Handigone because munhu akandiendera kumapurisa kuti ndatorerwa chitupa changu nekuti ndakakwereta mari inoita mhosva. Saka yechitupa probably ini ndandiri kuzvitorera kuti akangondipa kopi yeID kuti ndizive zita rake chairo. Because kana munhu akauya achiti anojoina round achizviti anodzi Sunshine Mail, honestly in my right mind of mine izita remunhu herere kuti Sunshine Mail rinotoshandiswa paround, inini ndikotoribvuma kuti ngatijoinisa Sunshine Mail semunhu arikuda kutamba round. Asi tinodzidza tese, mukadzi uyu anga asina kuzvifungawo ndizvozvofamba zvakanaka but zvikazoita kunge zvakaipa hazvo. But it's something chandatodzidza personally. Ndiri kuno probably I would say ndipo kopi yako yeID, not kutora ID chaiyo, nekuti ndinoswera ndakuparkside police station ndikatora ID yemunhu. Asi inini kwandiri kubatsira kutamba maraundi kwandakaitaka yakandipa kuti ndiseve ndichitoita zvandakamboratidza vanhu papicha kuti inini pandaiita imba yangu ndakaita nemaraundi ende zvakandibatsira because not all of us are disciplined kuchengeta mari muaccount kana pasi pemetres. ndozvandinongocontributa. Thank you so much. Alright, thank you very much Anselina. Right, hanzi zvakandibatsira kuseva kuti ndikwanisa kuti indati yangu inini kuseva ndongoita fixed account. Izvo ndine fixed account ndakataura kuti ndoda kuzoibata January. Saka January ndo chigaba changu ndopa chechifungo kubanki. Chero ndikati munhu nhamo yakadi izvozvo handikwanisi kuti ndanotora mari iyoyo because iri fixed account. Right, 1 2 kuneva kuti kwaichitupa ndikwanisa kutora muno South Africa. It's not easy kuti watasa chitupa ngonotora chimwe just like that. Vanokupa a period. That means pa period yese iyoyo uruza chitupa chako ndindakabata. Andoona hauna chanokwanisa kuita any activity anokwanisa kuita uchimirira kuapply chimwe chitupa ini ndinacho. Saka zvakasiyana nekuZimbabwe kuti munhu anongonotora chitupa indagara mari yangu handipi mazimba, indagara mari yangu handidhiri nemazimba, handipi zimba. Chero Jesu akauya neuku akabuda neuku handipi mazimba mari nokuti handidi kunesana nekunya ndoziva kuti tinonetsana mangwana. Ndemakasitoma angu ari muno, vanhu vemuno guys muraindikudzei panyaya dzekutora dzechimbazo idzi. Hautombovateveri vanhu vemuno, hautombovateveri. Muso anenge achingokora iwoyo anotokufonera ega kuti ndaisa mari proof kana tongora proof of payment yakandwa. Hautombomuteveri, hautoteveri munhu womuno inhema. Anototora otokudza kuti nditobhukisa imwe mudheti richiti 1 hanimaona ndiri kudawo imwe mari because ndechikudza kuti mwedzi usati watanga kana mwedzi usati watanga handikwanisi kupaposta tichiri musemwedzi. Handiona saka ndomirira panotanga mwedzi ototi ndamari yenyu ndadzosera musi wa1 ndiri kubhukisa kuti mundipo kana 4000. Handimaona kana achikora okupa kuti mari yako. Handimaona kana asitorina kusina kutobhalansa tokuza kuti ndaisa mainterest ndasara chitupa achibvumidzwi kuti ubate. Asi negovernment ina handisi government ndiri munhu handika kuhasila kwangu chaya iyo vanotozviziva vanhu vemuno kuti chitupa achibvumidzwi kupuwa munhu asi vanondipa nenyaya yekuti yakudawo mari. Hanimaona ini chero kutopa munhu mari handitobvumigwi because handisi bhengi. Hanimaona handisi bhengi asi nyaya yekuti yakuda kupuwa mari ini ndiri kudawo interest. Tinotongoita madhiri acho. Hanimaona anotongoitwa madhiri iwayo. Handimaona hazvina kachero kwakupi hazvibvumidzwi kuti ubate chitupa chemunhu, hazvibvumidzwi kuti upe vanhu mari asi tinotongozviita kurarama. It's survival of the fittest guys. Ndo hustling yacho. Handika ini ndine fixed account yangu yekuti ndakatitora ngati mari iyi kubanki I'm going to ndikatofila mafomu ndozoitora January. Chero December ndikanzi ndadipa dambudziko rakati haitoreki guys, haitoreki. Pandakataura paya pandakadzetera ndakaisariya handika musi wa 6 January ndo painovhurigwa ndo pandokwanisa kuitora. Handitika saka marounds I think handizoziva kuti panoziva ndokungazve zvangodependa one kuti ameno vanhu mune matamba nawo marounds achona iwayo antimaona maybe ndo vanenge vasiri honest. Ameno vasiri honest kana zvidi ameno handizivi nokuti chokwadi guys tasangana pasocial media apa tauri tasana kuti totopanana ma 10,000 rand pamwedzi pasocial media. Tasangana pasocial media apa guys tinotrustana kuti ngatite maraundi 10,000 rands because tasangana mugrupu SIS MELLY diaries toita ma 10 guys. Munhu anongotora mari ya obva tochinja sim card rake tochinja account ye Facebook otodzoka nemwe account mototamba naye mugomutsvaga zvikovharana. Aripo mukadzi wepa Pretoria apa, musikana wepa Pretoria apa uya
akatora mari dzavanhu vekuuk antika pano padiaries akatora mari yaSisi Florence kuuk yuko akatamba maita mukandi wana rozi uyu munhu wangu wegweru rozi inshuro uyu anobika mafuta uyu vakamukandira mazimari akawanda mikando iyi vakamukandira mazimari akawanda musikana uya akarova pasi nemari iyoyo asina kupa mari yanga ava 10 kuti ape SIS Florence vari kuuk SIS Florence vari kuuk vanga vapinda mumukando weraundi kuno kuafrica osho kune vanhu vanga vakarongeka mukando usho animona vanga vakarongeka uka muno wakati mukando wakarongeka pazongoita wani munhu usho akatanga chibhedhera zvakanaka hamunoti chii chakazomboitika animona hamunoti chakazoitikawo chii ndobva vakutora chinopiwa mari yakawanda mai mwana wakatora mari iko hamene asi kuma 30,000 iko amen kwakuti chivapa kudai kwabva tora mari yakudisappear kudai mai mwana apa ndakuti roza kuti akuya nenyaya ndakuti unoziva panogara here hanzi atizivi anogara kuKempton Park but papi havasivi hani muri kuona hava vangasingazivi panogara takutanga kuti hadzasari kudhiraivha mauber takutanga kubvunza nemauber tichitsvaga mai mwana tichitsvaga andiva ivo vanga vablokwa vese ndikachindipai kuno namba ndimbofona ndataura naye ndamubvunzira pasi akati iwe shamwari pa vanhu mari yavo adza zvinokuvara shishi zvikanzi ndichapa simeni apa itori follower yepano mwana uyu itori follower yepano ndovapa simeni zvazvisina kundidzvanyazvo zvakandidzvanya saka ndakambodididii ngano dzakaita saka wakablokera chivanhu ndaedha ndikati kurumidza kumuunbloka ndobva ndaedha Rosi kati Rosi munhu inzwa ndamuwana itozvakutaura zvikanzi shuwa asi mondiregerera inyu shuwa ndovapa mari yavo ndokupai mari yenyu chichi ndokupai kusvikira mwedzi uchinopera handi tichingopedza kudaro andimoona inini ndatoriginwa kati nyaya yatopera kuda kambondivaraidza zvimazuva ndobvazondibloka ini handichatarisika ini kuti haufa handimaona kuna Rosiko akanga atobloka akadzokerwa blokwa sisi achamutsvaga kushayiwa nanhasi kuti anga akadliwa nepasi kana kuexita kana kungwanikwa kana kudi kudisappear nanhasi zvinhu zvelast year nanhasi mai mwana mari yakatorova pasi mari yakatowanda kuuk iko SIS Florence amutati simeni muchagenda kubhadhara ye mukamuwanika ndogomuwanepi naye SIS Flo ndomuwanepi inozvigarira kuno kwaiwe waimbogara kuTopek ndomuwanepi sisi chagaiva nanomuwana ndokupai kati ndikati haisi nyaya yekati sisi inyaya yekuti munhu wacho anowanikwa kupi ndo nyaya itoripo mari yakarova pasi vari kuuk iko saka handizivi panyaya dzekutamba ivai careful kana mati mutamba mutambo chiziva nai guys ivai vanhu vanoziva kuti ningi anogara pakati pakadai because zvokuti pasangana pasimeni izvi zvokuti Mavis ngatitambe mukando totamba nani tinotenda naRisi hanimaona naAndiselina hatiziva nokutakabva Risi handimuzivi hanimaona pichi yake iyo ndeyeghost hanimaona asi anogara ari pano handika namaitanatswa uyai tipinde ndongovaona padiaries everyday vanotorebheje top fan but handivazivi totaka kupani haiwa takaikupai nini hanimaona takaikupai nini inini nditoti hauright mozopesisira ani anopesisira ntangwa ndiye anozotangwa futi hauright ini mozondipesisira because ida kuzotangwa ngatitake kupa Risi uyu Risi ndomona pane everyday nisi nyika dzino tota mari ma 20,000 pamwedzi 100,000 toisa kupi mari topa madetails isayapa madetails apa mari tokanda mari yamadetails atapiwa naRisi tichingopedza kumupa Risi nongonochinja akaunti yake yakairisiya memwana ototora 100,000 atoraka imari yotonotanga stati otokanda uko otodzoka neimwe akaunti yakatonzi John Dombo hanimaona uchagomudi muchaziva sei kuti ndiRisi muchaziva sei kuti ndiRisi audzoka neakaunti yakatonzi John Dombo hanimaona tototora nyaya dzekuti ine tikutsvagawo Risi pano akatiza mari jonototora kuti zitsotsi remunhu izvo ndiyake zitsotsi remunhu Zimbabwe iwe Risi dzoka upa vanhu mari yavo izvo ayakanochinja stati ovene rimwe sarakanzi John Dombo votamba ivi guys maraundi tamba yaro anozivana nokuti vedu pesira finishing yegame regare maraundi rine nyaya finishing regame roga remaraundi rine nyaya animaona finishing yegame ndoti teshesa iwe Risi kozi uri chimwe changu animaona ine nyaya vanhu vashomanenge vari honest zvokudaro vamwe vanogona kuti maproblems evachokwadi anoona but problem yako haikautika paraundi nokuti iwe wakapuwa mari navamwe handiti problem yako haikaundi paraundi because iwe dzavo makagamuchira havana kutaura mapa unotaura maproblems saka kana wapiwa give back what belongs to Caesar handizvo here inokonzesa kuti muvengane raundi totruly speaking munovengana nenyaya dzevaraundi idzi munovengana nenyaya dzevaraundi guys animona
chigaba chonesa kuti vanhu vese vari muchigaba because kana wachona unochicheka nebanga ungochicheka kachigaba fixed ndomboma havakupi bhenkoko unobva unoaplayira mari yako zvoda vanhu vanozivana anomaona zivanai mumaraundi mufirst zivanai mumaraundi because zvinonetsa shuwa shongoti tasangana pano pasimeri diaries kuti hatitei zvemaraundi umwe anochema chete mari yakatengesa Jesu guys Jesu wakatengeswa namashereni muri kunzwa mashereni ndiye akatengesa Jesu chifungaiwo henyinyi amen ati mukuti munozivana here nailineti saka imi magara munozivana ka munozivana mari noputsa ukama guys andi kunyepera mari noputsa ukama munokodana nenyaya dzemari idzi ini ndagona tokudzai pano guys even nyaya ndakukudzai guys musaita kuti mukona neukama hwenyu panapa andika kana chida kuna tinomengana nemuzimba even mukweretese mari muzimba mukweretese mari guys kuti ungove kusafe side usavengana nemunhu usakweretese munhu usingazivi mari please don't kweretesa munhu usingazivi mari ngoti handina imi vanhu musaitawo zvinhu zvongonokweretsa vanhu marimi please just because zvinonetsa mangwani kuchengetedza ukama hwenyu ka handina nyararawo nyarako nokuti kana wakuida mari iyi haidzoki kana wakuida mari anenge akukuza statement makutovengana makutogwa makutosana palife pasimeli anomaona saka mari semusa kana wamupa ingombodzisa kuti ndikupa munhu ndikaenda kuna maitawa kuti vakoma ndikwereteiwo ndipewo mari vanongondipedza ndikupa munhu wangu nini wangu kana ikazodzoka ndikoko akazodzoka ndikoko anomaona but ndikati ndikweretesei vachitoiti nora ndinoda kuishandisa musi wa1 mari yandokupai musi wa1 ndinoda kuti ndibhadhare ndine mari yandokupai saka umeka ndokupai musi wa25 hashuwa ndokupai 25 pocho achisvika mandatokodza statement munotovengana mari yakaoma yes musaland don't borrow kusakwanisa kudzosera saka musakweretsa nemari please ndida kundikudze muchengetedze yenyu ningikiri ukama hwenyu mukatumu musakweretsa nemari kukweretsa mari chako don't because munovengana munhu anenge achida kupa zveshuwa mari yako asi paita dambudziko haachakwanisi kupa iwe mari yauri kuida unoda kushandisa mari ya makutovengana haucha understand kuti handina haana zveshuwa mari inonetsa ende futi vanhu musapromise kupa vanhu mari muchiziva kuti hamusi kuzopa mari kana mapromisa kuti kuda kupa mari ipa munhu mari yake wamupromisa ndeyake handi hakuna kumupromisa mari ubva kunipa mari yangu kana wanipromisa mari ndi wandipromisa woga ndipe ndeyangu andi ndiwanipromisa ndipe mari yacho kana wandipromisa sisime ndazotumirei mari ndotoiteverera mari because ndiwanditaurira woga wandipromisa ndambokumbira ndiwandipromisa nditoyouya nchitiko mari yangu iya haufa because ndiwe wandipromisa mari inonetsa guys mari inonetsa zveraundi zvakanaka zvinosumudzira zita kwamuri kuita but it's a gamble zvemaraundi it's a gamble because gaya kufune ndiri kuno kurasenbeg munhu akuna mari yangu chero chimuziva tongoti ndishumbiresu yarujobhek ndozi angu paanogara kuzopetire kuenda up and down inodhimanda mari yako zvaunopera pawa inoperera munhingikiri inoperera muuyu muchida zvapa arizokupa wambofamba kechifo achiza kuti mari yako yakaperera mupetiro ungamudi mari dzinonetsa guys mari dzinonetsa right saka asati afona mail uyu pane nyaya ndachida kuti tionesana harimozati pana paisi hatiperegwi pana hatiperegwi andika pana hatiperegwi tete zvakawanda zvinogona kuitika panapa saka ndine nyaya iyi I've got a story handika yandoda kuti tione tese iri kutranslata kwanzi chiri yakundidaro ndikuda kutokwereta izvi uda kwereta hani mevhisi unozodzosera here kana uchidzosera mari kwereta kana usingadzoseri mari please kana wakakupromisa chinhu nechinhu ipa munhu puwa muchinhu chako chakapromisa indanobvunza kuti kwamakandipromisa chakati chechako ndipeiwoka handika shumbirisi kana akapromisa kana chingave laptop kana phone nemu ndoti ko laptop yangu yamakandipromisa yako makazoti kudii because wakapromiswa wega hauna kukumbira wakapromiswa wega hauna kukumbira ndanobvunza mari ya ndanobvunza zvakanyakanaka kuti ko makazoti chiko payako makapromisiwa tipa kutandara nhasi tipa kutandara Thursday handika toda kutionesana apa majendota sei because inondesingadi kuti ndirambe ndakazobata ruoko runorwadza toda kuti tione nyaya iri panapa nyaya inorwadza handika nyaya inorwadza
hanzi nyaya iri nawo right chatombofanira siva iri nabos toda kuenda kunotora mwana waya kubotswana toda kuperekedza mai vaya kuenda kubotswana kunotora mwana mukomana waya toda kuperekedza mai vangu kubotswana kunotora mwana right saka ngatione nyaya iyi story iyi yenyaya iyi inonzi made in hell andika ndaipiwa nemwe mudhayari ngatione nyaya imi guys muri kuona here translation muri kuona here guys translation muri kuona here translation guys gondo lati muverenge varitaura nechimwe chirudzika but vari kutranslata nechirungu muri kuona andika isai phone upside down seiko so هنا بدي اسالك كمان على الباسبور ديجو makona beta futhi upside down shondo deep rudi anzitene camera zvacho mapondikakanisa wini andikubva kukudzai izvo zvekuti vanhu vechimbazo vemasouth african havateverera ndavakudzai ndikati fona nasouth african client vataka kutokora ka honai atotumira mari yangu izvozvo honai muri kuona adoisa mari izvozvo usho adoisa mari akatoisa message akanzi thank you sister thank you os usho izvozvo zvitigere pano usho masouth african haumbovatevereri uchiti mari yangu Hello? All right, sharp. Quite the chance a big camera. Mirai tune. Okay. Quite the chance a big camera. Mirai tune. Mirai the chance a big camera. سوري حضرتك شركة تأمين عميلات ما هيك شركة دولية؟ شو بدي صبية تساعدني. Hello. Ndakachiti isai kubhack camera iri palive. Phone iri palive ndise back camera. Munotora phone yamuda kuradza video ka. Motora phone iri palive moita kuti tarisai. Koda gozive iko. Waita hako. Nanoziva kuti nditi asindodiko. Kwanzi ifone iback camera saka kungotena I might as well turn it and it zvacho akuziva zvaita vai makometa zvawo طب لكن بدي اسالك كمان على الباسبور
This is a special announcement. For security reasons, please keep your luggage and all packages received at all times until they are checked. Sponsorship system known as kafala has been described as modern-day slavery. It ties workers to their employers. They can't change jobs or leave the country without their boss's permission. The moment you land. Hello. What do you think politika? Hello. Your passport is taken away. Guys, what's going on? What's going on? Guys, ndikadai kamera napata ndiri kumboona ini. Ndikadai. Guys, kaifata bata ifoni palive yemumaoko. Guys, hello. Hello. Hey, man, did you wear this? Is very interesting. Technology must not equal, guys. Kola kuti mwana kuzadiseka ake mtuweka msadaro akona kuseka shembere yenyu so kola hello. Kola kwa muri kuseka yi yeah Dave. Hello Kola Kola Fona kwa kucha noise. Wati? Wati? Pola. Na every do they come to say guys ndango stuck up and nda stuck in tunika kuona movie ere. Nda stuck guys ndije say fona mundu udze ndita say. Hello. SIS MELLY. Phone ine video igadzike ipatable yakatarisa mudenga nditi. Mira, alright, mirai makadara. Nditore phone, right? Phone Datora phone ndodi. Igadzika patable yakakutarisa. Ya ndichora ya comments, yaka ndisingaone ma comments. Zvamunoita katange matora phone ine video iyo. Datora igadzika patable yakakutarisa. And then motora phone iri pa live. Moita unge muri kutora video yefoni yamuda kuplaya video. Mira chitangi. Phone ndatora. Anditi. Phone yenyu ine video yamuda kuplaya video igadzike ipa table yakatarisa mudenga muchiona imi. Alright, mira TV tatongoita. Mira ikasiya. Right. Mira ndititwa. Ega ndise pa stand. Right. Kana yapa stand ndodi. And then motora phone iri pa live. Moita unge muruda kutora video but mushitora sei mushiti muplaya video iri pa phone iri pa table mushitora ne phone iri pa live kuti tione but ma comments munenge muchitaona ime yamuri kuplaya video munoisiya iri pa table mobata iri pa live moitena sa camera camera moinongedzeresa pane phone iri pasi pa table moplaya video chiona chese but makatena camera yephone iri pa live zvino inokomedza zvokana tena camera inokomedza ndichamaonika iyi makomenti munaona handichamaonika ndifoni inenge yatena changochinja ikamera yamatena ndikangotena kamera kayakutodza kumasure kusvo saka ini ndakufunga kuti hazvishandi zvakundiudza chamwana SIS MELLY phone yamuruda kuplaya video igadzike ipatena iyoyo ndagadzika iyoyo ndikureva imwe yacho yandikuita nayo live motora phone iri pa live iyoyo
video moitarizisa foni yamuruda kuplaya video motena kamera yacho kuti itaridze kufoni iri patable mubva maplaya. Zvino ndakatina kamera ina njoni manikikiri mauyu acho macomments. Alright, saka izvo zvinhu ndakaita kudai so right. Uri kunime foni yakwenda paFacebook kudai. Ndikadai hanti zviku zvakatasana kudai. Muri kuona here? Uri kuona? Ndine one phone handikuona manje. Rega ndiende palive, mina ndiende palive tona. Enda palive. Right. Ndapa live. Uri kuona ka? Saka chini nai ndinga live ndikuti. SIS MELLY. Ndiripo. Ndiri palive but ndokunga live yangu iri behind njani. Ndatena, uri kuona? Ukuona ndatina makamera? Hello? Yebo? Guys, nandizvi zvangu kusvika back camera zvamutaura ndizvizivini. Guys, nandisitomboziva ina. Hai guys. Ina ndambotena phone ndangotena camera guys. Handisi kuzviwisisa zvinhu zvamukutaura guys ini. Handisi kutombozviwisisa ini guys. Kana handisi kutombozviwisisa. Kamagona. Saka ndatika ndikatina ndichaoneka nikiri macomments kanenda kungoona ndikungoona kusure kwenikiri kwemuno mandiri muno. Ndokwandikuona. Ndungona kusure kukona sana nene makomenza ndichamaoni kandikukudzai ka guys imukundisa naro sei inchikudzai right dai zvamuita wenyu zvaita saka manje apa ndomisa seya saka zvakoma saka mbira today zvondumbo zvacho ndorega kutaridza imuvhi racho ini hachipopira ini poita tuone ndoiga kutaridza imuvhi racho ini kana zvikanetsa nai toita hedheki nekuti kwaitenai kamera kamera ndorega ini tindadi tiregai kufona tichiona muvhi zvemi tiregai kufona tichiona muvhi nhasi vandipedza mirai ndidai nhasi ndaseka mirai ndise iyi apa I think zvinoita kuti dai inde apa so mirai ndise iyi apa mirai then ndotora chimwe chistand ichi ndoisa iyi ndokuda kuonekwa firimu timunyatsokuona ndodai mirai ndikugadzirirei let me set it up for you makona ndozvitsvaga chinhu chekuti munyatsoona kasi mukundoona ozi kamera yacho yai ndatopota kusera ndichatooni guys tsvaga chimwe chinhu vanhu ngabvomira kufona guys musafoneka guys mbomirai kufona haya nembofonera tena mbofonera tena mushaka nyani yebo guys mirai tichitinde kumovie mbomirai kufona ka guys mukana mufona inoramba ichingodisturbiwa maoramba chingofona hey
Guys, mirai kufona apa. Musafoni. Oh. Ndiramba chingofona kumana. Makuona ka. Makuona guys. Boy guys, boy, that's taking guys satendra mberi boy. سوري حضرتك شركة تأمين عميلات ما هيك شركة دولية بويرة جايز بو بدي صبية تساعد ونمرمو فونا او mana unakungofona hai inachawisisini kazi ndakukata live nimuramba mchikofona guys chiti msafone live طب لكن بدي اسالك كمان على الباسبور guys ndakubvisa achadi guys achadi ndakubvisa hazvisi kushanda hazvisi kushanda guys achadi aiwa achadi guys hazvisi kushanda guys this is not working it's not working has been described as modern day it's not working guys it ties workers to their employers it's not working they can't change guys it's not working the country it's not working it's not working The moment you land, your passport is taken away. guys it's not working it's not working nangu handizvigoni hai guys ndazvidi kunyembedzera kuzvinhu ina handigoni zvetechnology it's not working guys handingazvikwanisi guys inangu handingambozvikwanisi zvetechnology hazvisi kushanda mina ndikupeisa ine munoona moga tachida kuona tichidiscasa panapa but hazvisi kuita hazvisi kuita saka guys imi zvomoita endai munoningirira endai munoona yakanzi made in hell made maid made in hell muri kunzwa mina ndikunyorerei munoona nai mukadaro muri kudza foro kunyaya yangu indisiyei made in hell ndingazvigone terai kamera simeri kamera yaenda kure zvazodai kamera back kamera ndingazvikwanisi izvozvo aiwa kana iyo guys ndakupinda iro ndakuudzai iyo chindai munoona home tozodzoka tonyatso kuri kutaura nezvayo chindai munoona iyo kuyoutube indai kuyoutube munoona tozotaura nezvayo kana madzoka handika tozotaura nezvayo maraundi ari nani kuzvigwa mari pane technology aiwa iri kuri kuyoutube it's a documentary iri kuyoutube indai kuyoutube handika indai kuyoutube chindai munoona guys tozodzoka totaurana pano kana madzoka handika idocumentary handiti izvozvo zvemaslave kumiddle east kwada tichitaura indai munoona movie iroro tozodzoka totaura ndika mina ndimbotsvaga shinzo man guys but iri mashu iri ndariona kai ndosaka ndati made in hell zita rachona iri kai munyatsokuona iri specifically irori mina ndimbonotsvaga zvevabhekera nozvizire pino dzazvopa vanhu mari chimbadzo ini chipuwa mari undagara kumba izvo handizvizivi saka ichitega ndimbonotsvaga ndingikiri guys mina ndimbonotsvaga shinzo man asi kana ndauya nashinzo man guys munombosiya documentary tomboita zvashinzo tozodzokera kudocumentary manheru tesita zvokuita ka magetsi ariko madhondoari magetsi aende magetsi toita zvesita zvedocumentary ndimbotsvaga shinzo ndodzoka nashinzo man kana ndadzoka nashinzo mombosiya zvedocumentary tombodzoka pano tombotaura nashinzo handika timbowa kuti apera here zvizvi kuti kupera here kwaatoita mugame kwazvifamba sei handika tozodzoka
chinde ku YouTube